Hello guys. So I promised you that I would talk about the right procedure to import goods in Zimbabwe and it because all this confusion yes iri kuitika pamaboda nevanhu vakuzotorerwa zvinhu zviri avoidable if people knew how to do these things properly, because there's a procedure that is set out by the law and by an act of parliament as well. Ne-ese ma-statutory instruments ese ari kuzoenforcwa aya anditika ari kubekwa nelaw. So problem iripo inge iri kuitika all along ndeyekuti our borders had become porous. Pane zvakawanda zvazviri kuitika kuzimura ikoko. That's why muri kuzoona kuti pamwe pacho takazenge takuona ma-road blocks ndo paakusungwa motikari dzimwe dzinobhadhira zviiti zvakanaka, paakusetwa ma-road block mumarokesheni nemukwatogara kuma-neighborhoods uko, but zvinhu zvaifanira kuti zvakakontrolwa paboda. So inhau iyoyo kuti hurumende yakuda kugadzisa zvinhu izvozvo, because you will be surprised kuti right now kune munhu ane makore achiimpota zvinhu ari in business anogona anga asingatoziva procedure ndoda kutaura nezvayo. So the way I'm going to structure this video, tinotarisawo isusu kuti pari kuimpota zvinhu vanhu vachipinda muZimbabwe anditika pamutemo vanhu vanotoclassifyiwa into two categories anditika there are businesses and there are individuals. An individual ndiye ari kunzi anokwanisa kuclassifyiwa as an individual within Zimbabwe or a traveler. And it so we also need to look at that, but now hatingagoni kuzvibatanidza in one video yacho inozorebesa anditika. So ndozvimwe ndechintempta kuti ndiite a YouTube channel iyoyo kuti we can post this whole video or a series so that vanhu vazoti mavhidhiyo anyanya kurebesa and it. So nhasi ndichangofocusa neprocedure yekuimporta as a company or as a business. So pane nyaya yamwe munhu angona kuti anoida handisi business and it, but you need to know kuti ma-conditions anozoita kuti iwe uclassifyiwe se-business in the app and it. So mukatarisa kuti muZimbabwe tine two types of businesses. Tine a private limited company ndo inodiwa at least two directors and it. Then kana uri munhu anoita bhindauko yako yekuti iwe hauna munhu wakabatana naye ndiwe uri kungoita zvinhu zvako, at law you are supposed to register inonzi a PBC and it ndo a sole trader business type. So iyo itori level yecompany oiri yega iyoyo. So pane nyaya iwo kana wakuimpota zvinhu, yes you can try kuti no ndiri kuimpota in my individual capacity, but you need to understand kuti mazimba officials anopiwa simba and there are two acts of parliament anopa simba kumazimba officials. Tine nonzi Control of Goods Act of Zimbabwe, then tine Customs and Excise Act of Zimbabwe. Those two acts ndo anopa simba kumazimba officials kuti ndiye acha determine kuti are you importing as an individual kana kuti iwo wakufanira kunge uchikwana company either as a sole trader and one. So they use what we call ma-indicators. So ma-indicators aya nawo vanotarisa zvinhu zvakati wandei, zvinhu zvacho zvinosanganisira the size of the product you want to bring in and it. Zvakangofana neuri an individual and it wova wapinza generator a 50 or 60 kVA hauchato classifyiwa as an individual importer because that generator is used for commercial use. Kana kuti munhu wanewo right over waimporta bhutsu 50, logically zvikutora kuti iwe uchazokunotengesa ani murikuona. So ane power now to look at what is on the ground or determine kuti should I treat you as a business or I should treat you as an individual. So ndo zvinhu zvakakosha kuti munhu wese ari kuita zvekupinza zvinhu ateerere this video so that you understand kuti no classification iyo unoona uzonopiwa kuzimura, and ukaipiwa kuzimura zvinhu zvako zvatopa border you are already in trouble because watone 99% probability yekuluza zvinhu izvozvo ani muri kuona. So zvinhu zvakakosha kuti tigare tabatsirana nawo kuti you need to understand that kuti iweweka pachazonoshanda prerogative kana kuti ane power of discretion to decide is the Zimra officer kuti no iwewe une history yekuimporta zvinhu izvi. It means there is a reasonable suspicion yekuti you are selling these things. Then vanotarisa zvekare the capacity kana kuri especially kuma electronics machines nezvimwe zvese zvema-equipments vanotarisa capacity as well. Pane capacity yekuti haungatauri kuti anoda unoshandisa kumba kwangu. Zvakafana nemunhu wekuti anobva apinza 100 mapanel emasola utidaisa pamba pangu havachatokutreat as an individual because even on in household capacity akatowandisa. So vanoshandisawo logic in that area. So you should be very careful kuti no ndongopinza ndozowanda nekuti chii ndiri munhu ani muri kuona. So
nyaya iripo ndekuti pakupinza zvinhu. Now I want you to understand one thing. Pane panodiwa permit, pane pasingadiwe permit. Ani murikuona. So panozodiwa permit now haisi nyaya yekuti hurumende inoda kukucharge iwewe for importing things. They are not charging you for importing things. No. But they are charging you because they want to control that specific product. Ndopane nyaya. So zvinhu zvinokontrolewa nawo ndezvekuti zvinhu zvacho tiri kuzviproduce muZimbabwe. Whether equality yamuri kufarira kana kuti hamusi kuifarira, the whole idea is hurumende kuti zvinoproducwa muno. Then pane pamwe pekuti they want to capacitate, any industry. So obviously they suffocate my imports in that area so that they can build and sustain that industry as well. Then panoita pamwe pekuti zvakuqualifya under yatinoti dumping. Yekuti zvaakuratidza no ma-second hand, especially mukatasa ma-machines, ma-equipment nema-tools atinoimpota kunyanya maZimbabweans, mamwe acho anenge ari ma-second hand. Animurikuona. So hurumende ndopanenge yakuzotarisa nawo kuti izvi zvaakuviolate anonzi ma-anti-dumping laws eZimbabwe. So ndo zvimwe zvinozoitika zvokuti iwewe you are forced to import chinhu ichocho chokuti chiri so close kuqualify ku-anti-dumping laws of Zimbabwe. So you need a special permit to do that. An example of a product yandinopa ndeyema-gearbox nema-engine. Hakuna munhu anokwanisa kutenga gearbox nyowani isati ramboshanda muZimbabwe. Vanhu vazhinji ngatitireka Honda Fit chero nyowani isati ramboshanda haukwanisi kutenga. So tinonotenga kuIndia kana kuDubai ma-second hand ma-engine ayani murikuona. So ipapo obviously vanenge vakuda permit because it's a second hand thing. Kwachiri uko pamwe chatokondemiwa and stuff, but iwewe you believe you can use it. Or uko kune mitemo yekuti kana engine yafamba makilometers akati mota yachadiwa paroad, but iwe vanenge vachirichedza kuti engine ichiri kushanda zvakanaka voibvisa. So obviously you have to pay for that because hausikunza chinhu chinyowani muZimbabwe. So you need to understand kuti hapasi pese pauchada kupenza zvinhu panoda permit. Tikajekisa ipapo zvakakosha. So kana uri munhu wekuti ukatorwa neconfusion now, ndo patati usati iwewe watombobata supplier wako wherever kwauri kutora zvinhu, ungave kuChina, UK, Germany, India, wherever kwauri kutora zvinhu, usati wabata supplier iyaye and iwe uri kuziva chinhu chauri kuda. Chekutanga une 3 madocuments andakambotaura in the last video kuti akakosha kuti umawane iyaye pasazoita madrama pazvinhu zvako. Chinhu chekutanga, record rekutanga, you need the restriction list reZimbabwe. Unodownloada pamazimura website zviripo, even pa Ministry of Publicity, Information and Publicity. These things are there. And it wonori downloada wocheka kuti chinhu chauda kuimpota ichocho chiri mu restricted list here. Ukangoona chaapia mu restricted list, you automatically need a permit. But ukaona chisimo and it wakuenda ku second record ratakataura last time takakosha rinonzi prohibited list. Ukaona chinhu chako chisiri prohibited list, then obviously chinhu ichocho chinobvumidzwa kupinda muZimbabwe. Kana chiri on that list achitotenderwa kupinda muZimbabwe. And then the third record raunoda kuti utarise we document raunoda kuti utarise iwewe usati watombotanga kuimpota zvinhu ndo ratakataura rinonzi the tariff handbook. Ndo rinokubatsira kuziva kuti chinhu chacho chauda kuzonotenga ichocho anditika chiri kubhadhara duty remari, chiri kubhadhara VAT yemari, because VAT iri kusiyana nemapercentage echinhu chauri kuunza nemuindustry machiri kunoshanda. Ani murikuona. So tariff handbook kwandiri is one of the most important books raufanira kunge unaro anditika kana uri munhu ari into business rekuimpota zvinhu. Why? Because rinokubatsira futi for financial planning, because isusu takataura kuti chinhu chichitenga anditika ngatiti iwo watenga chinhu chako kuChina wachinzi $1 kana kuti $2, then tobva takoifactor in ipapo insurance flight charges acho stuff, chinhu chako chichisvika paborder pamwe chasvika $5 and tariff handbook rinokubatsira kufanuka kuita zvinhu izvo because wakutoziva kuti chinhu ichi chiri kubhadhara duty remari, chiri kubhadhara VAT yakada chiri kubhadhara VAT. And so tariff handbook rine zvinhu izvo, so rinobva rakubatsira kucalculate the lending costs. So restriction list, the prohibited list, then the tariff handbook. Then kana wagutsikana kuti no zvinhu zvakarongeka anditika waona kuti yo chinhu chauda kupinza chiri kuda permit. And you also need to check kuti chinhu ichocho chinoda a general permit here kana a special permit. Importing things in Zimbabwe is complicated. That's why I'm not going to lose. That's why in the last video, 99% of those people, they will never recover those things because and this is procedure. Procedure shortcuts in the so now, the ease of doing business in Zimbabwe. It's very hard. That's why the government is trying so hard to fix these things. Because the level of bottleneck and bureaucracy, if pakushika wazonzi chinchako chalenda ku Zimbabwe, uchita zvino zviri proper chaizvo. Zvinonetsa ndo zviri kupa futi room yewori. Ani muri kuona.
So kana wadaro now wacheka zvinhu izvozvo wagotsikana anditika wobva waona kuti okay chikuda special permit here kana chikuda a general permit. A general permit ndo yekuti uri kungonanga ku Ministry of Industry and Commerce ndo kunongopiwa ma general permits. But kana chiri chinhu chekuti now wabva wazozviona mu restricted list rako kuti chinoda a special permit, I permit yauno apply in the parent ministry yesector yauri kuoperata in. Ndokupa example anditika cheto kwedu kwa agriculture takakomborerwa wavaiswa ma duty free nezvinhu zvakawanda kune ma exemptions, but I will just use this example anditika kuti zvingojeka. Ngatiti iwe uda kupinza tractor anditika obviously tractor ina duty and stuff mazuano, but ngatiti tractor iyoyo iri kudirwa kunzi iwe ne permit anditi. So what you need to do now, permit iyoyo you can't get it kana iri kuri ku general permit, which means I have to go to the Ministry of Agriculture. Then ngatiti pamweni ndoda kuimporta a power base station kwa ku energy sector anditika, which means ndafana uri apply permit yangu kuzera ndokufana over permit yangu. Ngatiti ini ndiri munhu kuti ndiri mu pharmacy ndine mamwe ma drugs andoda kupinza munomu anditika, which means permit yandiri kupiwa iyoyo handisi kuipiwa ku Ministry of Industry and Commerce, no, ndakunanga ku medicines control anditi murikuona ndo pane nyaya. So you need to know kuti does it qualify for a general permit yekuti unongona kutongo apply online kana kuti it requires a special permit. Kana yakuti a special permit now you need to go to your parent ministry yemu sector yauri kuoperatira in, and zvakakosha zvinhu izvozvo. Then kana tagotsikana now kuti zvinhu zvedu zvakarongeka ndo zvatakuita anditika kana panzi pari kudiwa permit, here are the steps or the procedure that you need to follow. Anditi chinhu chekutanga anditi you need to get a pro forma invoice from your supplier, ndo panotangira nyaya yese. A pro forma invoice yo uri kukotwa zvinhu zvako zvese ipapo, but now pane anonzi ma key requirements anogamuchirwa nezemura anogamuchirwa neministry anditi yekuti ma details avari kuda ipapo anofanira kunge ari clear. The moment you supply a vague invoice unobva wanyimwa permit aibude ani murikuona. So they need ma supplier details. Ma supplier details acho akuda zita rekambani racho, ma phone numbers acho, ma website acho, ma physical addresses acho. Then sometimes they would require as well a business registration number to be attached on that invoice, of which my Chinese companies, they are very good at this. Vatojaira ma systems eku exporta zvinhu, so zvese zvinenge zviripo pa invoice. Then chimwe chinhu chavanoda chakanyanya kukosha chijekesesko kuti uqualify pakuzopuwa permit yekuimporta zvinhu muZimbabwe, ma specifications. So ngatiti example yandambopa generator ako rofana varatonyorwa 30 kVA, brand name racho, marun hours acho, then varataurwa ne model yaro zvese ipapo ne size yaro ne color yaro zvese, it has to be specified. So chinhu chanyorwa pa invoice rakotwa chikazouya chakasiyana, you are already in trouble. Kana kuri ku ma heavy vehicles now ngati toda kupinza ma tipper, toda kupinza ma excavator kana ma grader and stuff, pakupinda futi zvema engine number, pakupinda ma chassis number, zvese ipapo zvakupinda ma capacity, engine capacity and all those things zvakupinda ipapo, ndo panonyimisa vanhu vakawanda ma permits. Ozotanga kufunga kuti no ma permits acha abude stuff, no. Proforma invoice yako yakatotsveyama. Then they also need the unit price and the total price zvakawakoshera for the calculation now yekuona kuti CIF yawachajwa iwewe zviri kuenderana here, plus iwe unozochowabatsira kuona kuti okay, is it the value, the real value in the market yanyorwa pa invoice pako, ndopa unozonzwa wachiti wa undercharger kana kuti wa under declare zvinhu zvako. So ndo pane nyaya yacho yekuti you need to be provided my details acho because you have my systems ekucompare so. Then the most important thing is which unofana ku highlightwa pa invoice yako, pa proforma invoice yako is the currency, because unobhadhara duty mu currency iyoyo. Ani munhu so kana kuri ma USD unofana kunyorwa wanzi wabhadhara in USD, kana wabhadhara kuma zigi in zigi, kana ari ma rands in rands, kana iri kuma yeni ma yeni, ndo pane nyaya yacho papo. So rikazongoreka ipapo pakuti hapana kujegeswa kuti pangonzi dollars, is it an Australian dollar, is it a New Zealand dollar, is it United States dollar, is it Zimbabwean dollar, ani murikuona. They need specification yekuchatsonyorwa kuti United States dollars, New Zealand dollars, Australian dollars. So information iyoyo ikashayikwa zvadhakwa. Then panozodiwa zvekare anonzi ma incoterms on your proforma invoice. Ma incoterms now inozikanwa nemunhu wese anditika ndeye free on board FOB, ndo yekuti supplier ari kutaura iye kuti risk yese yezvinhu izvi ndini ndiri kuitakura kusvika pa port of delivery, inonzi FOB.
Then tine inonzi delivered duty paid DTP ndo yekuti supplier aruvagara akuchaja neduty because vanenge vanawo muzvinhu zvemasystems awo ezimura kwacho ikoko vanenge vatocalculata duty rako wogara wabhadhariswa duty rako paprice yazvinhu. So zimura inoda kuziya zvinhu izvozvo kuti ma-incoterms amakawirirana imimi ndeapi, so that zvinovabatsira iwonawo kuchiona kuti uri kubhadhara duty yakati wazobhadhara duty, kana ubhadhara duty ubhadhara akaita sei, uri kubhadhara VAT chete here. So the moment yekuti zvinhu izvo zvamissing even kuministry kwacho havakupe permit ndo pane nyaya. So mukatarisa kuti paproforma invoice chete apa how many people are really complying, ndo panogona kutodhakura nyaya. Then kana zvinhu zvedu zvakwana ipapo, the second stage is the justification letter. Justification letter now you need 2 copies, and you understand why. 1 copy ichaenda ku Ministry of Trade, Ministry of Industry and Commerce, then the second one ichaenda ku SDF. And it so justification letter yako irikufana kumita zvinhu zvakada kufana zvipa proforma. But one of the most important things is your justification as to why watenga chinhu ichocho outside the state of Zimbabwe. So zvakakufana kwedu isusu kuvarimi nguri wanditi ndinotenga mafida yanogona kugadzirwa nemainjini akawanda muharare. Mafeeders cheche kana ndotenga silo tine mabrela maker muZimbabwe munomu andika ne kumasasa kwakazara mabrela making companies okugadzira masilo stuff ne fuel tanks and stuff, but inini ndoda kuimport ku China. I need to provide the reason as to why. And it so obviously ndinogona kupa reasons yekuti no I needed an 80 ton silo, then I needed a silo rekuti arina kugadzirwa nema hot rod sheet vatoti ma HR sheets. I needed a galvanized one. muZimbabwe it's very rare kuwana ma galvanized one yayo. So ndapa justification iyoyo yakakosha justification iyoyo kwa variables. They need to understand why zvakakukoshera iwe kuimport that thing. Pambacho kuti kunyora chinhu chasi kuchiwanisa kana kuti ma quantities andiri kuda vasi kumamita on time. So kana uri munhu wekuti iwe haunzwisise zvinhu izvi, ndo pandakambotaura last time, you need to work with an agent kana kuti you need to work with a consultant company. Wotouya tokuchaja mari tokuchaja mari tokuitira zvinhu izvi. And it then kana radaro nawo justification letter yako inobva yafana kumenshina zvekare maspecifications eproduct racho iroro, price yacho iyoyo, CIF yacho iyoyo, they need it in the justification letter as well. It has to be really detailed. Then kana wadaro now 2 copies ako wakuenda now to the next step. And which is step number 4 now. Step number 4 now wakuenda ku SDF. So it's Standard Development Fund. Kumaobra uko. So Standard Development Fund now chavari kudai kuwarunoti where are you complying with SDF levies? Because the company yese rikuoparata muZimbabwe nevashandi after every 4 months, after every 3 months unofana kunge uchibhadhara iwewe 1/4 of your gross wage bill. Ani murikuona ndoyo anongofana ngochibhadhara iwewe inozoshandiswa iyoyo kuma-research anechekuita nekuimprove ma-standards emuZimbabwe, then ndo inoshandiswa kuti pama-assessments nema-registrations and stuff. So Zimbabwe Standard Development Fund of Zimbabwe ndo inofola under SARS, ingori nyaya yekumaintaina ma-standards emuZimbabwe. So ndo inofunda ma-operations SARS. Every company registered emuZimbabwe yaka-employa vashandi inofana kunge ichibhadhara SDF yake. And futhi hadzisi mari dzakawanda, mari dziusi kuti inozoita kana $100 kana $120 pagore. So ndo pavanokubatira pakuti uda kuimpota zvinhu ipapo kuti vatana kuti are you complying with SDF levy. Then chinoratidza kuti kucomply neSDF levy yako unoenda ku SDF kwacho ine justification letter yako iyoyo nema company documents ako ese, andika wova watine justification letter yako nema receipts ako now awanga uri kubhadhara ma levies ako SDF. Then iko kwanokunyorera tsamba. Kana vakunyorera tsamba iyoyo wakutora ma documents ako esaya makatakurana, andika takuenda now ku Ministry of Industry and Commerce. So ku Ministry of Industry and Commerce ikoko vanoda ese ma business documents, andika hatingarambe tichimataura munesakuziva kuti ma general business documents ndeapi. Then vanoda futi a valid tax clearance, andika then vanobva vada kuona kuti is your business partner number activated for imports. Unofana ngone ZIMRA BP number iri active iri kushanda, and it then you right now kwane new requirement yekuti you are supposed to appear in the new system terms that kushandiswa neZimbabwe, you should appear in there. So vakuchita some documents ako ese. But now there is this silent dynamic yandakaonawo inini yekuti kana vachida kukuomesera nawo kana kuti wangosangana nemunhu wangokura gemusoro kana kuti zvichienderanawo futi sometimes nekutoda kuimpota chii vanobva vati iwewe were you also
contributing kunasa nekuZimdev. Vanhu vari mumakambani vanonzwisisa zvinhu zvandikutaura izvi. So kunasa kana uri munhu ari kuemploya vashandi unofanira kungochibhadhara mapeyi evanhu handitika nemanasa contributions ako. Then kana uri munhu futi ane vashandi handitika pane mari inoenda kuhuman development capital yekuti tiimprove maskills ekuvanhu. Handiende zvita nenew ministry kunzi skills development what ende kuministry of youth nekuempowerment nestuff. So mari dzekuZimdev ndo zvadzinoshanda izvozvo. So iwe unofanira kunge uchicontributa 1% of your gross wage bill rinenge richifanira kucontributa tax iyoyo pagore. It's a levy yaunobhadhara per year, of which 1% of your wage bill. It's nothing kana uri munhu ari real into business. So vanogona kukubatira ipapo. Those are silent dynamics zvekuti iwe ukatenda pama-requirements even ekuzemura, they ignore these things. But trust me, we have been in this business rekuimporta iro. No. Sometimes they do ask that, especially kana uri kuimporta zvinhu zvakati kurei, zvinhu zvakati wandei, kana zvimwe zvinhu zvinoda special license. They will try to catch you on compliance. Were you really complying iwewe nezvimwe zvinhu zvese? Sometimes they will also ask for proof of business. Ministry of Industry and Commerce ikoko. Proof of business now one gadaona kuti iwewe no haisi nyaya kuti wangoimpota zvinhu zvere, but are you really in business? So ipapo ndope kuti you can provide your bank statement now, corporate bank statement. Then you can also provide kana mune ma-production sheets anditi ngatiti kwedu isusu kumarata kusteel industry anditi tagara tine ma-production sheets anotoproducwa every day. Then tine ma-supplier invoices as well. Kana kuri kunguruwe nawo taakutaura nawo yema-slaughter sheets, taakutaura nawo yetsamba dzekugmb nema-invoice ekugmb ekupuwa chikafu nema-feeds and stuff anditi. Then taakutaurawo kana ma-contracts atinawo pamwe nana-national foods nana-agri-foods ekuti vanenge vachiti supply ma-feeds on a contract. Then tinenge tine futi ma-contracts futi ema-buyers. So that is proof of business. So zvinoenderana nekuindustry kwako now. And now the moment yawakutanga kutoimporta zvinhu zvakati kure, ngatitongopai value yekuti the moment yawatanga kuimporta zvinhu zvekutopfuura 10,000 chinombereko, they will ask you these things. So vanhu vari kuimporta muZimbabwe now vasikuzoita izvo. Obviously munhu anousa agent anobva arova skillful. Anongozama agent vanenge vanhu ukamani vanhu kuzembura westuff anobva arova skillful. Vamwe vacho now the danger iripo now anogona kukurovera forgery. That's why mchiona kuti macases yayo kumakotsi atoriko iyayo ekuti madirector akarova forgery ana kuzviona, of which mune matrust agent wenyu kuti nowaruza zvari kuita agent anokukuti haparida mari yakati tikase zvakati jaira kuita mashortcuts maZimbabweans. Agent anobva aforgera mapepa akamboshandisa imwe munhu angochinja isa mazita ako stuff, all those things zvavo zvanosubmitwako. Pachinozonzi chabhondoka pane zvimwe zvatsveyama ipapo ndopaunozona kuti pakarohwa fraud ende kuzoprova nawo iyoyo unopera mari uchiprova kuti hausiri iwe ndi-agent. Anomurona. That's why I'm doing these videos now kuti iwewe now you need to know kuti zvinhu zvakamira sei. Then kana vadaro kuMinistry of Industry and Commerce kana vachikupa nawo permit iyoyo, obviously unonzi bhadhara $100 handiti munhu esari kuzviziya izvi. Then kana wapiwa permit iyoyo wakutora madocuments ako ese abva kuSDF awabva ako makambani documents neabva kuMinistry of permit yako yabva kuMinistry of Industry and Commerce and then you need now to register that order now musystem rinonzi askuda rezimra. So normally I advise people kuti shandai naagent kana pasvika up, because muzimra nawo muchisystem chawo icho chiri very confusing. Pandakazoziva zvesystem iri taitry kuimportawo mamachines edu isusu mamixer stuff ataida kushandisa price. So akabva takakutaura zvinhu zvaagent izvi ndikati no I want to see kuti iwe uri kuzviita sei. Yeah, it's very confusing because pandakabvunzwa zvema-HS codes and stuff kana usingazvizivi gara washanda naagent, of which maagent haambodhura anomurona. Vamwe vacho vanogona kukuchaja 1% to 3% of magoods auri kupinza, vamwe vanongo kuchaja flat fee zvinongoenderana kuti uri kupinza. So zvinenge zvakakosha kuti uite sei ushande naagent. Yemaagent ndichaita video iri yega because pane maagent anenge akaregistrwa atori nemalicense and stuff avanopiwa nema-relevant authorities. That will be one video andichatoita iri yega so that unoziva kuti agent wako ari musystem here akurecognizwa here. Ndo pane nyaya because Zimura kana asiri kuapiwa marecords awo agent iye asiri musystem mawo, whatever you are going to do you are going to end up in trouble. And so kana tadaro nawo taregister zvinhu zvedu izvi zvese nema-invoices edu ese nawo taashuwa kuti zvinhu zvedu zvinobuda anomurikuona, then tobva tadzokera kuna supplier wedu we pay. So mistake iri kuita vanhu now vari kutanga nekubhadhara supplier kuChina kana kuIndia anomurikuona kana kuDubai, then pakuzochiti zvinhu zvaamunzira zvaakuuya kudotanga uchidzingasana nemapepa aya
pamwe pacho unoona kusangana nehado yakaoma ndo zvinozofosa vanhu kuita mashortcuts. Then kune vamwe vanhu kuti avaite research yavo vachiningirina, ari kungoenda pamade in China pake kana paAlibaba pake otobatana nemasupply ake otobhadharana zvakanaka, drama rozotanga nawo asvika paborder. That's why muchiona kuti Zimbabwe inotanga kuauctiona nedzimwe motikari dzakanaka nemamwe equipment akawanda, mining equipment akawandisa, farming equipment yakawandisa. Why? Because munhu paari kuzosvika paborder ndo paakuzoona kuti ndakatemera, because paakuchiwekerwa duty, paakuchiwekerwa VAT then akutarisirwa zvinhu zvese zvezvecompliance stuff, it will take time. Saka mukaita sokuti ngatiti uri munhu anga apinza kana kuti an excavator wobva wazozviona kuti hakuna zvinezvi, storage yaro inokuuraya. Yeah, because you'll be looking at around $50 to $100 a day. So ndopa unozongona munhu anozongoita give up zvinhu zvovharana zvakadaro. So the reason why ndaita video inoyi ndeyekuti iwe usakasika kuzviseparata kuti I'm not in business, because tane mutemo statutory instrument 59 of 2026 iri kubva. Hani ndakamboita video last time ndichiexplain kuti vaseparata traveler na trader anditi. So patrader ipapo pari kupinda futi individual. The moment yekuti mambudzo ako ari kundipa signals kana kuti ndiri kungoona kuti iwo pane kakuzoda kutengesa kari kuitika, pane packaging inogona kubuda apo, kana kuti akasike kutanga uchipinza zvinhu izvi, obviously ndakutokuqualify as a business kana ndiri Zimbabwe agent, ndo pari patanga madrama. Vamwe vanhu vese vamuri kuona vane zvinhu vari stake paborder vaya vakatobhadhara zvinhu zvavo zvese zvanga zvitori in order, but pachinjwa mutemo uyu nawo ndo pazvabva zvadhakwa. Yani muri kuona. So we just hope kuti hurumende ichatibatsirawo futi ipapo kuti mamwe quantities awedzerwe stuff, because especially kuma basics akafanana magroceries and stuff yapana zvinhu zvokuti kana uchiuyawo kumba hako iwewe you need magoods anenge ari nani. But the most important thing is takajaira kuita uori, takajaira mashortcuts zvekuti process yese vamwe vanhu vazhinji havatoizivi. Ani muri kuona. Then titori nemamwe maagent ekuti zvinhu zvandikutaura zvavatozvizivi. Ani muri kuona. Because ingori nyaya yangoti ndinoziva ningi potobhadharwa mari potoitwa mashortcuts akawanda. Ndo zvaakuzopa Zimbabwe basa rekupota raakutera mumashopu enyu, mumaindustry menyu, maworkshop nemumaroadblock waungofamba nemapurisa vachivhurisa motikari mabonnet and stuff. Ani muri kuona. So ndo pane nyaya yacho. But kana uri munhu wekuti hausuda kurasikirwa, especially pari kuenforcwa mutemo uyu, just do your research. Ndakuudzai zvinhu zvekuita izvi, go and also check these things. Haikona kungoita vanhu vanenge vachikukumbira kuti ndipo kalingi racho ndoita sei, ndipo madocuments acho stuff. Isusu kana wakutotibata nawo kuti wakuda titodedicate our resources, our time to you, to attend to you, takutokutumira invoice ipapo hatinonoki. Ani muri kuona. Because ndo pane nyaya yacho ipapo kuti takupa all this information. Just go on Zimbabwe enda kuparent ministry kwako ikoko. Sometimes it's just a matter of phone ku industry and commerce ikoko, you get all the requirements. Then the most important thing usata tombopinza kana chimwe chinhu, please just pay that $50 $100 or whatever kuna a clearing agent, monitor consultation okuudza, so that you save yourself from drama and heartache pakufamba kwenguva. Anditika kana zvese zvaitwa zvapera idzi pfungwa dzangu anditika. So ndichazoita another video as well kuti tingotaurawo kuti as an individual what should we be looking at, especially vanhu vanenge vachiti tine hembe dzedu dzakawanda, tine zvinhu zvatakapiwa nemabosi edu and stuff. How do we go about it? There is a pathway that is provided for by the government as well. Then tichazotaurazve kuti how do you screen clearing agents as well. Anditika tikapedza ipapapa zvakutitamisira nguva toda kudzokera kwedu uko anditika kwema business opportunities, because right now we need to focus on Chile, because yane deal separated. That's a video for another day. Ine deal aro and deal Chile ndere 2 billion for the next 7 years. So it's going to be very interesting, especially for vanhu vari into agribusiness. And this kudama farmers into kuda vanhu vari in agribusiness asi vari in farming sector. Timboita zvekushanda, timboita zvebasa. Anditika Mwari akuitire zvakanaka. God bless you.